Right, icho kwa demori yeZimbabwe. Ndinoti kwa Washington marimira kana kuti Boshungura baba Isabel. Responded kwa ZBC National FM. Zimbabwe kutaura kuno kwatiri kuita vanofamba nenhefenyuro, vanofamba ne mambonzwa masikati ndichiti izvo. Ndine mwana wandakambotaura nezvake anobva mukati menzvimbo yemabvuku. Mwana uyu ane nyaya iri kumapurisa. Mushure mekuti mwana uyu amai vaigara pamba paLandlord pavanga vachiroja. So mwana uyu wamuri kuona pana pamhuri yeZimbabwe uyu. Mwana uyu vachigara pamba apa, mwana irara nemwana waLandlord. Achirara nemwana waLandlord, mwana uyu akazotaura mashoko ekuti aitwa mudzimai nemwana waLandlord. Mwana uyu ane 5 years. Mwana waLandlord vari kufungidzira kuti ane 14 years. Asi nyaya iyi itori kumapurisa mushure mekunge mwana uyu akatokanganisika system yake yokuenda kuchimbuzi. Yakatokanganisika. Haana nguva yekunzwa kuti ndakuda kuenda kutoilet kana ndisina. Anotopfekedzwa mapamba ari mwana mudiki, ari size yake iyi. Saka iko zvinozi kubva panyaya iyo yakaiswa kumapurisa, nyaya iyi ichiri kuenderera mberi mumatare edzimhosva haisati yapera. Asi chinzwa ichiratidzo chazoitika panguva ino mhuri yeZimbabwe china amai makadii zvenyu? Amaika tinoda kuti titaure amai. Shamari usavhure. Tinoda kuti titaure mama. Ndanzwa muchichema muchiti pane chinhu chaitika pamwana wenyu. Chii chaitika pamwana mai? Zvakatanga sei? Chii chakaitika? Mwana nezuro kusena akatanga kuti mama pane chandiri kunzwa kumashure. Vana muti chiko zvikanzi pane chinhu chekundimara. Vara shamari vara. Ndikati imbotamba ndozokutarisa kuti ndaitowa hangu asheni yangu. Batamba dzatokuma 1 ropa akazviitira puku mubvuka vana mugezesi. Hapana chandakaona. Achiti pane chinhu chiri kundimara. Ari kureva kuti kwaanoshandisa pakuenda kuchimbuzi ari kunzwa chinhu chiri kumumaramara. Varai. Ndopandakamuti toni dzakuma-24. Iwo usavhurewe. Kuma-24. Chibva akwe baba. Ndobva ndati toni pandaona kune chinhu chakadongorera. Pandati kune chinhu chakadongorera, pusha toni kana uchigona kupusha. Zvikanzi handisukwanisa kupusha mama. Pandati potama upushe, bati handisi kugona, asi kwakuve nechinhu chakadongorera. Pandambomusiya mandati inonotamba tione kuti chii chichazobuda. Vazoya dzakuma-26. Ndopatakazoona chinhu chiye chanyatsokudisa musoro. Pandati panamuti pusha ndopakabuda datya bva ratisvaka. Pandatanga kudedza ndikati yemone chabuda munhigirini memwana ichi. Idatya rabuda ikamukwa nditi muri kunyepa ndikati idatya ratobuda. Iye wacho paakamubuditsa chakabva atorara ipapo. Paakachibuditsa pacho. Chibuditsa akabva arara. Paangorara ipapo ndopandakatora chinhu chiya pandachiisa muchiplate. Ndachiisa muchiplate ndachichirasira nechikunze kweyapo. Saka vauya mwamai vakanga varipo vanhu vakanga kandi musachirase murume wenyu asati asvika. Munomuzomudza sei kuti kune chinhu chabuda ichi. Pandachitora pandazochivhara neplate pandatsitsira nezvidhina. Iye atobva arara obva azongomuka useni akangorara kudaro haanambopinduka haanamboita sei. Saka kumukuru kwandaita ndichienda kumasowe vati munotenda Mwari mwana wenyu anga achafa nekuti chinhu ichi ndoyo mwana aiitwa ngochani mishonga yaitwa namai vavo nemwana wavo. Saka mwana wenyu anga achafa mamototenda Mwari chinhu ichocho chabuda nekuti mutone zvimwe zvinhu mwana yafanira kurutsiswa sezvapera mandatyati. Osapa aiva akuita problem yekuti ari kuzvimba futi ameno anzi ane henia futi mwana wacho yeye. Saka zvinhu zvacho zvawanda paari. Ichokwadi mhuri yeZimbabwe. Amai vamuri kuona ava ndo vane mwana wokumudzi aitwa mudzimai nemumwe murume nemumwe mwanakomana ane 13 years. Taura kuno kwatiri kuti mwakangonzwa kuti mwana ari kuti ndiri kunyerekedzwa konzero yandinoshandisa nayo pakubudisa popo handiti kana kuenda pachimbuzi. Ndo paakazobudisa chinhu chakabudiswa mhuri yeZimbabwe. Ndechichi chamuri kuona ichi. Kana makatarisa mhuri yeZimbabwe ichi ndo chinhu chakabuda ichi. Chinhu chamuri kuona ichi mhuri yeZimbabwe idatya iri. Idatya sokuona kwandiri kunyatsoona inini. Datya rakakwana zvariri ichi ndo chakabuda.
chakabudiswa nemwana kubva mudumbu muri yeZimbabwe. Ichi chinhu ichi chakabudisa chakabuda mukati. Vanoti ivo vakanzwa mwana kuma1 ari kuti ndiri kunzwa kuti ari kunyerekedzwa. Amai kusvika vamutarisa, pavakamutarisa ndobvaona kuti kune chinhu chakadongorera. Vakatomboti idzvinyu here kana kuti chii? Manheru kuma past 6 amai ndipo vakazoti chinenge chakunyanyisa kumwana. Ndipo pavakadarira vakamutigomera. Paakagomera mwana uyu ndipo pakabuda chinhu ichi. Ndobva isa pasaidi. Mwana uyu achingopedza kubudisa chinhu ichi muri yeZimbabwe achibva atorara ipapo. Vachienda kumasowe vane zvavari kuudzwawo kumasowe kuti aiwa munofanira kuti muite sei mutende Mwari pane zviri kuitika. Muri yeZimbabwe ndimi munoziva kuti hatizivi kuti izvo dzimwe dzenguva pamwe ane mvura yakamwa here yanga ine datya rikakurira mudumbu, kana kuti dzimwe dzenguva zvanga zvine datya. Hatidi kufungira, hatidi kuenda kumberi, asi chatinoziva chete ndechekuti muri yeZimbabwe hakuna munhu anogara nedatya mudumbu. Hakuna munhu anogara nedatya mudumbu. So mama, iko zvinozvi chamungakumbira kuvanhu rubatsiro maererano nechinhu chakadai semu, muri kukumbira kuti kudii? Kukumbira kuti mwana wangu anyatsorudziswa ndizive kuti chii chakaitika, kune vanoziva kune vanoona. Handitika right, titoona vamwe panapa kwanzi ngavaende pachivhu vanoona munhu anonzi Edmond zvidiki izvo anopedza ipapo. Ndomwe munhu akutoita pana akutotaura panapa handitika. Vamoti iwedu we vakomanaka zvakaoma ngavaende kuna gogo Chihoro. Vanhu vari kutaura zvakawanda izvo. Iko zvinozvi imimi kutaura kwenyu kwamungaita chamungakumbira kuvanhu, nokuti tinozviziva kuti vese vari kutaura kuti vanoda kubatsira dzimwe dzenguva vanenge vachida zvouviri kana kuti mari. Imimi iko zvinozvi mune zvikwanisiro zvamunofungidzira kuti munazvo here zvakafanana kuti ne mari yokuti mukachajwa mungakwanise kuwana mari yekubhadhara? Hamuna handirika. Saka chamuri kutokumbira iko muri kutokumbira kuti kune vanogona kubatsira vangokubatsirai handiti? Vangondibatsira nyangu pamapamba emwana nyangu mari dzake zvese. Izvozvi mwana uyu muri kutomutengera mapamba? Totenga mapamba. So muri yeZimbabwe iniwo hangu ndakamira sabhosho ndiri mukati mekubatsira naamai ava muri yeZimbabwe. Kune vanofungidzira kuti vanogona kubatsira vedu we, ndiri kukumbira kuti tibatsira naamai ava. Patinobvunzwawo vanogona kubatsira vanhu ndipo patinotaurawo mazita enyu mugozikana kuti munogona kubatsira vanhu. Amai vari kutambura muri iri kutambura muri yeZimbabwe. Onai munhu kusvika pakubuda datya here muri yeZimbabwe. Mwanakomana iko zvinozvo system yake yokuenda kuchimbuzi haichakwanisi kukontroleka. Haakwanisi kuzoenda kuenda kuchimbuzi, haakwanisi kuti ndabva kuchimbuzi. Kana zvangouya chete zvinobva zvangobuda. Zera rake 5 years muri yeZimbabwe ari kupfekedzwa mapamba. Apo vaine mumwe mwana kumusana kureva kuti vari kutenga mapamba emunhu ane 5 years, vari kutenga mapamba zvakare emwana ari kumusana muri yeZimbabwe. Ngatibatsirane naamai ava. Datya here kubuda mumunhu. Mariona datya muri yeZimbabwe. Ndinodzokorora zvakare muri yeZimbabwe kuti vasina kunyatsoona onesesai datya iri. Onai datya muri yeZimbabwe iri. Even zero raro chero chairo zvakatooma muri yeZimbabwe kuti datya ringabuda munhu. Yechokwadi muri yeZimbabwe mashoko andiri mukati mekureba mukati mekutaura pamusoro pekuti izvo vanhu tingaite sei tingabatsirana naamai ava vane mwana akasangana nedambudziko rekuitwa mudzimai nemumwe mwanakomana. Iko zvino Zimbabwe. Ndinoitwa Washington Marimira. Muri yeZimbabwe vanenge vachida kutibata kubatsirana naamai ava. Ngatibatsiranei. Inini pachangu handina chandinoda kugamuchira kuna amai ava. Amai makasunungwa kutaura nhamba dzenyu. Shedzirai nhamba dzenyu kana kubata inini ndokusanganisana naamai kana musina kudzinzwisisa nhamba. Amai sunungukai kutaura nhamba dzenyu dzefoni kuti kana tine vanhu vakutibatsira vatibatsire. 077 99 22 77. Dzokorodzai mama. 077 99 22 774. Dzokororai zvakare. 077 99 22 774. Dzokorodzai zvakare. 077 99 22 774. Ichokwadi muri yeZimbabwe. Mama mati munogara kupi? Tinogara ku Gazebo Phase 2. Gazebo Phase 2. Ndiwe mabvuku.